Thank you very much. I'm a listening president. That's why I'm listening to you. Since mama mataura nechishona, ndichakupindura iwo nechishona. Ndichakupindura nechishona. Chokutanga ndechokuti muri pensionia. Muno kupera kwemwedzi munofana kutambira pension yenyu. Nhamo yamaita ndeyekuti kana maenda ikoko kune mutsetsa yomugara mumutsetsa nguva yakareba, dzimwe nguva kana kuvatapo chero mazuva akawanda sei, asi nyaya ndeyekuti mari yenyu munofana kuipiwa nokuti makaishandira handiti, saka mafana kuipiwa. Nyika yedu ine nhoroondo mafambiro yakaita. Zvimwe mungadai musingahwisisi kuti sei tiri mumatambudziko atinawo. Deno tikadzokera zvepasura apo kuti Smith akutonga zvenyika ino, tinodzokera zvekusango kutanga kumurwisazve, timubise tizvitonge isu vanhu vatema venyika ino. Tazvitonga tozvibvunza kuti takaendirei kuhondo, takaenda kuhondo tichida kutora ivhu redu, saka tichadzinga zvevarungu vanenge vari mumapurazi tichitora ivhu redu. Kana tadero varungu vanotsamwa vari kwavo kuti sei vaReserve vachigovana ivhu ravo, ndozvavanotsamwa izvozvo. Vobva vaitiisira zvirango zvonzi masanction. Pazvakaiswa zvirango izvi mugore ra2000-2001, nyika imwe neimwe kuti ibudirire inotsigigwa nenyika dzakabudirira namabhengi epasi pano makuru kune zvamunenge muchiita, kuda munovaka migwagwa, kana muri kuvaka mahospitari, kana muri kuvaka njanji, kana muri kuvaka zvikoro, kana muri kuvaka mafekitari, munotsigigwa pachirungu vanoti malines of credit anobva kumabhanga enyika idzo. Zvino kana vaisa zvirango zvose izvozvo zvamamuchibatsirwa zvinobva vachiitira izvozvo, vanenge vachiitira kuti vanhu vatambure. Kana vatambura vobisa hurumende iripo, nokuti vanenge vatambura vanhu, kuti kuuye hurumende ingawirira navo kuda zvingadzoka zvavakanga vari kudhara kugara vazogara matundundu futi uno munyika medu. Zvino muno muZimbabwe hatizvibvumi. Takati vainde zvachose, kukatonhora toramba tiri muno, kukapisa toramba tiri muno, tikatambura tichingova muno, kudzamara takwanisa kugadzira zvinhu zvedu tichingova muno takabatana nekutambura kwedu ikoko, asi tichifara kuti nyika ndeyedu. Zvino kufamba kwataka tichiita uku, takasvika pamwe patakati mari yatakanga yakarohwa nechando ikafa. Mari yatina kare iyo ikabva yashaya zvokuti kaida kunotenga chingwanda namabhiriyoni, tikairegera, tikagara pasi tikazoti hatitorei mari yavo, ivo varova mari yedu, tione kuti yavo vangairova here. Ndo patakatora mari yavo, madhora ekuAmerica, mapaundi ekuamambokadzi, nekuSouth Africa vabi yedu vapamhira apa, nemapula neinonzi euro, tikaisa moti mubhasikiti 1 ikatishandira kudzama takasvika panapa. Asi kuti tichisumuka tiinde mberi, hakuna nyika inosumuka isina mari yayo. Mukaenda paMozambique apa, vane mari yavo inonzi Metcash. Vakatambura vakaita sei, vanenge vachingoti neMetcash yedu, kwete yavamwe yavo yavanogadzira ivo ndeyavo yeMozambique. Mukaenda paJoni apa, vane yavo inonzi ichi rand, ndeyavo. Mukaenda paBotswana vane yavo inonzi pula, ndeyavo. Hazvidi kuti yakasimba haina kusimba, asi ndeyavo. Mukaenda paMalawi vane yavo,
mukaenda paZambia vane yavo inonzi kwacha, voga vasina yavo ndivo muno. Zvino vana vedu mangwana vagoti vana baba vedu vakaita sei vanoda kutonga nyika nemari yavamwe. Hatiitei mari yedu. Saka takaisa tanga mari yedu iko zvino. Tine ndangariro yekutosumudza ufumi hwenyika yedu nezvatinazvo, asi hatisati tapiwa rubatsiro kana rutsigiro runobva kunze runowanikwa nana Zambia, vana Malawi, vana Mozambique, vana South Africa, vana Botswana, vana Namibia vanobatsirwa nama World Bank kuti vasumuke. Isi hatina zvose izvozvo. Saka kusumuka kwatichaita tosumuka nekushanda kwedu. Mai kana mukayeuka kuti Mwari akati uchadya cheziya, haana kuti kuchadya chemana chinodonha kudenga. Zobvira zvatichadya zvichazvitambulira. Zvondodzokera panyaya yamasitaura, panyaya yekuti munoendapo mozoshaya mari. Tachinja tichibva kumari yatanga tina tisa yedu, uremu hwemari yedu hwakaderera chaizvo chaizvo. Saka masvondo maviri apfuura apa, imwe ndakakwedzerai mari mapensioners. Mamuchiwana kuma $100, $130, $200, ndakawedzerai apa $800 ndiye amakupiwa. Saka mufana kufarana nazvo izvozvo. Ndichiziva kuti vana mai vangu ngavabatsirwe. Pasure pose apa pamusaka pokuti mari yanga iri tisinayo, nokuti yatanga tichiwana iyi ndekuti makatengesa mopiwa mari. Tabva ikoko tayambuka, taapakuisa mari yedu, takozoti takuinda mukisimusumu. Saka pasvondo rino iri tatarira paTV ndokuona kuti pane mitsetse yakareba chaizvo chaizvo. Vana mai vagere pasi vakaita sei kuti vawane mari. Ndikadana mukuru webhanga, deni anga ari pano zvaita zvakanaka ataroga. Iwe ndiona vanhu paTV vakawandisa zvoreva chinyi, ndamotutsira mari pudzunura imwe. Saka nhasi China kubva Chipiri masikati vanga vaisa kudhara vaisa mari shomane between 10 and 14 million pazuva mumarket. Kubva Chipiri masikati vakuisa 30 million every day, vakuisa 30 million mumabhenki. Saka iko zvino izvi hamuchawani mitsetse yayo nekuti mari yadini yatutsirwa. Kana tikaona zvokuti haina kukwana, tichaona zvokuita.